Furumirani kanda kariba. Mukai muye mdari ro, mchimbi zai sekula sasa shati ro zanya. Mchimbi zai wachaka shati ro basho. Waka zo shati ro zanya nya zo fira mshu. Famba ae ni mchimbi zao, furumirani mpinde mdari ro. Mchimbo ya chona ilikupi. Ae. Kwa kaku zai mnu mbo tuyeta basi mchimbo ndia. Ili kwa kwa shata muta ndawe ya nato. Ah, toda waka piwa mchimbo waka batwa. Ae, ee anapati waka bomwe. Orati waka batwa waka. Zagana. Mira mdari waka. Vamo waka batwa se. Aramuka. Iyo kama ponin. Usa gara ako pasi chaona na sekuro ka mira kudaro. Anzu no baku. Nopo, kwa nyamu chena. Kuntare. Kwa nyamu chena. Nyamu chena edipi. Muzi. Karoi. Muzi. Muzi. Ogu mapuno. Nyamapanda. Ah, mno vengu mapuno. Mawe na wele mapuno. Yo kana wa yofiti ya. Amzi na wea kwa yako batu wabalo ndio uro inga yo. Apa yang kana mwana nyumba itamara. Chitaja honi mwana imba inga para. Mwana kapot. Ari ipi mwana wako ya. Mwana kapot ya. Dida kapot. Anto wakasikiru wapandu kama tare ere. Aywa. Wakasikiru wapandu kama tare ere. Mwana huyu, mwana ufitu, nyumba da mara na ufitu wa mama, katarora wa Zambia. Anzu mwana wa mnuona kamira pejo, na ame wake imba yake ikaroi wa na ame wake wa imba vaya para ara, tu bara mba ni mrumi, haka roro antu Zambia. Iyo kwa mroe, imba vaya para ara, uja tenge wa shuga nani? Ya. Kwa kato ni tenge rapo. Kongkani ya nukona ikani mulora mainini mnini na chanchi la chitika ya mtachengela na nzai. Chisha nukona chamaka itana ni mnini na yukona. Chii inya ima fureti ya kusika tunu tura na soka. Mnini na wali wa katidia uwa karo na mabamdiki wao. Yoka pasa ufiti? Yoka pa ulo iwe. Nini kama ndini ndi kundi naka kutenza nama na wangu ndini naka beriketa. Aye, kundi nani? Kutende kwa beriketa. Uri kunzi nani toto chaute chokwadi chaupiti. Ha? Ndato wakati bataka mshini mbini ndakabele keta wite. Kunyebele. Saka unkunyebele wele. Ha? Akutu kunyebele. Uyu utapasele uroi. Uyu wakampire uroi. Nito zinga zinga sekuru kutikino ya nipa. Ai ai, utapasa nyan ufiti. Anzi, chulotu kindrotu uroi wakampire. Na hii siti shakana haka hizo shakata ipa sekuru. Kaharika jowe nako? Kaharika jowe nako ya. Ndakawa ya nako pa kutanga upakamisi ya. Haa. Hapa kuwele na zimu? Ndaka hapa naso ya na zimu. Ndaka kama enda imo tole zimu. Ok, chabu ino. Ndaka nako. Uda semeo? Kwa geru ya. Ndaka geru ya kairike. Kairike? Si. Kuna kunya na kusemeo wafa. Anzi, usha kaura kwa kupa na paliku geru. Ukaraka kusia kuti mfeye na siya ufiti. Kwa hivyo na sekuru kana inini nishato zidaba o. Eh? Ya, hazu na sekuru nishato tuchereka kombo ufire mate. Ha? Nishato kutucheleka kombo ufire mate usie uroi za chosu. Kwa hivyo mwana kaparazo jena rini? Hazu kumwana kaparazo ya imba ne uroi wako uchadi. Hapa nasa ndiri kita ndoto shema omu na sekuru wako. Kutitaima ndiba kishiraho. Ini ndiri jenani? Hazu ole mtu kubatsilo shindidi iko. Mandi batira hoje, vamos lá no mato. Onde eu tô chegando com ele, depois. Dina com sofit? Aí, dina. Ah, no chama nem dina com o roeiro. Aí, olha meu compa, vai dina dina com o pa. Com o pa, vai puno. Vaga um pa com o nome pa mapuno. Mapuno dina ali, mas ele não lima, bahano não lima. Aí, nego. Sabe, no carpas. Ora, eu vou desafiar. Tá na vez, no carpas, sim, vai com o chapuana. O serum, Pada nak apa ni? Bukan dia kumusah kau ni mama apa? Dia macam apa dalam office? Dia minta kami nak urus wajah itu goza. Dia tu semua sekurang gaya sesi. Ibu. Bye. Pare udah buat nak kerang kau kasih dia. Pare pun muka ni kerang kau begini kau main pikir nyaman zaini zul. Si kau makan pisang dia.
Apa lero wabwena na nyanga yako kumalizira. Ndara kuti dzokontora zvino zvinhu zvako wauya nenyanga yako kupedzisira ndizvo. Eh, eh. Umba farani. Hama dzacho kunze here? Nyanga yabwera apa idachena ma eka ngono kuibata. Hanzi nyanga yauya nayo inyanga inorwa zvikuru iye iwe gani hakwanisa kuibata. I was able to get a video. I am a video. I'm going to go to the house. Kundo onzi kana nokamwana kadiki kuti avambaroi sakanane kunyepa here zvichitawana aiwa vana vanonga tano zvokunyepa here aiwa hazvisi zvokunyepa baba kesa upatwe kana yako kesa ofu kesa moko yako mufu kesa pate eh kesa moko yako mufu vana sekuda kubatwe ganyanga yako kesa tsumangu chigeza tsumba sekuda. Bada. Bada. Sou da Gomes, eu te vou ir no futuro. Eu não sei se você está aqui. Você está aqui. Bora. Bata.
Ya, isaruko mshe mshe ni pasi pembezo, mshe mshe. Ukanya tuji bara dzwe. Ai saruko ni pasi, kwa bara bara dzwe. Pasi pembezo, ho pasi. Ade ino roko ka bata ke? Pinza roko ni pasi. Ndimo dzaide ndise ni pasi ni bata ke nayo. Pinza roko ni pasi pembezo, pinza. Pinza roko ni pasi pembe. Pinza pinza pinza. Bara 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 bara. Pinza pinza, mwafu mwafu. Bara bara bara, bara dzwe bara bara. Batise, chibatise nzvuru. Bara bara, chibara direct. Chibato direct fefe icho chisumuzi. Bata, chikakutiza mino zvako. Chibate pasi na machira. Bisa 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 embe, embe. Bada Kana kupisa achisi? Achisi. Kwa kugwena? Kana kugwena, kwa achisi ba. Wajura wa dana? Eee. Wajibzaya uru? Eee. Chiju zatu wa pera basi? Chiju zatu wa pera basa lako la pera nasi. Basa lako la pera nasi. Ini niluda usha mbizu anasekura wa ndichene. Chiju zatu wa kambo nitisa baye kumba baye nasi nda kubata. Wa kambo nitisa kumba nasi nda kubata. Ichi achisi ya kutisele pako ya nari baye? Pako ya nari baye ichi achisi ya tisele kumba. Saka tiza, hadina kusibata banda anda, anda bakuno ka anda siyampi ziwa afrofileka. Kamu saka, saka ndi tiza. Kona kutawa ni amu? Ndi chochi chechi wa nijinu shaku? Ehe, ndi chochi. Kama tuja ya ntumu kundu? Ndiuzi ntasa. Ndiuzi hama anzozi yako ni wana wakona anzozi yako. Uchiwa uza. Ndiso yu anzozi yako. Ika sufeka. Wapere ramuno. Takura ishi, shia ishi, gare panza. Zim News Bit TV. Tawala zvamapfira kuna sekuru. Tawala zvamapfira kuna sekuru. Hanzi tawala ndona. Hamana mbira ro. Magonya mbira. Ndari chitaura kuna sekuru kuti manditira basa guru chaizvo. Kanda ndisingafungire kuti kwai ndinokwanisa kuti ndinorikona oiri. Tatenda chaizvo sekuru. Iwo kwaka tinambokutiza here? Hanzi iwo wegani achinambokutiza here pakoya nechirongo vaipa. Chakanditiza ndawandanda shambidziwa kapo. Chakutiza sei chakatasei. Chakutiza sei chikabuda nepai chikapinda nepai chakaenda kupi. Ndakatochiona kuti chapinda anopapi ba. Kuno kuzondopuwa ndaita tsvimbo ku. Ndichiuya nacho kudare aiwa. Zvataita basa sekuru. Ndazova zvadzinyi chiti kune vamwe vari kuramba. Aishuwa iyoyo. Eh. Hati kune vamwe vari kuramba. Zvava chiyo. Eh. Vamhura kuvataura kuti chii vari kuramba vasipo pazuva ranhasi. Imimi amai. Ehe. Tanzwa anzwa dzinjira taura kuti kune dzimwe hama dziri kuramba. Ndotaura mazitao. Aiwa muzataura mazitao. Asi ndirango kuti shokora muda kuvaudza nemabatsirwa amaitwa nekwa mabva kumashuru kune nyaya dzehuroi ndeye kuti chii. Eho. Shiwa wanga achiramba. Ehe. Banando simbira ona ebnani ino anda yangu iyo. Ehe. Iye kumuti henda anga singabvumepa. Ehe. Ehe. Tarize. Eta urai? Anga asinga bvume ba sekuru anditira basa guru chaizvo. Anga asinga bvume ndopiwa mina iyo. Ai baba. Eh. Kwasarawo. Eh. Ndiwa ngo achiramba. Vaira kuti. Kwaienda nawo iwewe wakatanda basa. Iwo chinhu chanisi. Wakatanda basa enda nawo. Hanzi chinhu chocho ndechanzi. Chinhu icho chipamwe chaanzadzi wangu. Wakarambawo. Ah, izvo kwabata ndechanisi. Ai wasekuru vari kubvunza zvakabata zvanzi chana. Vabatwa nacho chuu hadzi ndechenyu here? Eh ndechangu sekuru. Saka vaya vari kuramba vachavati chii? Hapana kuti ndingavaite iba. Ai ai. Uchavaudzawo kuti chii pamusoro pezvinhu zvako. Ndinondovanye pakamuti ini ndashambidzwa nasekuru. Pamusoro pezvinhu zvako uchavaudza kuti pazvinhu zvapazvinhu zvangu ndandinazvo. Ai vandashambidzwa. Iwe anzadzi yacho. Anzadzi yacho. And ndibatsire wekuombera vanhu ndibatsire wekuombera ndiri kutenda sekuru
dambudziko ranga richiitika apa ndikati ndiritaure ndinofunga kuti kunyepa ini ndine vana 7 wakafa within 2 years mwana wangu wokutanga ndingangoti mwana ndowokutanga pa wana 7 ipapo kozouya wana 6 wazukuru saka ndakaona kuti patakazviona mu social ma video asekuru ndakaedza kutaura na asekuru kuti toita sei sekuru ndofunga muzukuru wamukona uyu zvakatangira kuti tiye akaita kuti tizviziwe akangane dambudziko na nhasi dambudziko rake ndorazoita kuti mai wake ndishingirire kunge ndine muzukuru uyu kuti vagezesive vasiye huroyi muzukuru yanga akaiswa pajana uyu wachitaura wega kuti October una hapereba vangu vakamupereka kune umwe wavo zvakadaro inini ndiri kufara kufirwa haisi chitema yanga iri mabasa yawanga wasinga kwanise kuti vayabvise vega shamu yemuroi sekuti asvo ndokutendai muwachidzani wangu inini ndinotaura zvechokwadi izvizvika tiri kuzviona mumavhidhiyo akawanda kuti musafunga kuti kunyepewa apa ichokwadi ichi ichokwadi kuti zvinhu izvika ndine vana takauya panapi kazviona mugirasi pano apa ndine vana vangu vamwe vanofamba nemota vamwe vanoita mabasa akasiyana siyana nemari but mari dzacho hapana kuti dzaibatika sei saka sekuruva ndiregererewo kurama nchikutendai sekuru dai zvaramba zvakadaro ndiri kutenda muzukuru wangu uyu sekuru uyu muzukuru wangu uyu abatane namai wake zvo zvavo zvatova uchiende kogara pamwe chete ozotsvagawo nzira dzaunouyawo kuno kuna sekuru tasu woita kuti musha wako uwakike wana wacho wese waunawo motoenda koita vamwe muwedzere maita basa sekuru
Come on. I am ready. I don't go. I don't get it.
Komwe. Narumbe. Rumbe narumbe. Aliba mtoto. Vesa wero ya nawa. Mai fama nei. Ndio ya mai pira nyangai. Nyangai dishenda ko chaka dishiti diko chaka muri. Mwachoka ji? Muriwo. Muriwo. Sae banya mai munu waifarira chi. Banya mai munu ndaindo farira miri yo basi. Ai ai. Pane nzere pane munu, pane gumbo, pane mazondo. Panichi nyama yao ida kuja cha cha pa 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 ende. Daifari la masoko. Zuburu bure. Transport. Transport. Bapati ya hindi neta. Sekaza batwa na sekuru tashu. Bapati ya hindi neta mambo. Sekaza batwa na sekuru tashu. Robert, and then I have this. You show nice, Sumuga. Nasu Robert, Motel, and I'm a couple of Kaya, but Jama. Sumuga, I'm off Shako, but I'm going to go to the Nagaso. Wese wanga wachidi wona wodi chitaura nanga kamuti kukumbira kuti chuwa wapuma chuwa wapuma pano tichaenda kutaura newamwe wamwe wakatoti watotifonera zuva nezuva tinofamba sei ndakavaudza kuti pa 7 Anderson pa sekutasha chona chishese aiko Ayo anje acha kuzigabirira. Ndi kutera iyo awo bwana malaika. Ah, tera iyo. Tera iyo mwende kumadza. Ndine madza. NewsBeat TV.
Thank you.
For these and more stories, tune into Zim News BTV.